Maita henyu adiwatari, tinokuzivai sevanhu vane mutsa, tinokuzivai sevanhu vanonyengetera, vanonamata. Vari kurwara nechirwere chekorera ngavachengeteke, ngavanamatirwe, ngatibatsiranei. Tiri kuenderera mberi nechirongwa chedu chekupanana zivo. Ndakuya kunana chiremba, tasvika muchikamu chiya chatinongoswinya chete nekuti chiringaziva chokwikwidzana nesu. Shoko ramaakuda kukanda kumusha chiremba nderekuti kudii panguva yakaoma kudai. Maita henyu maichisamba, shoko randingada kusiyira vateereri nderekuti izvo tiri munguva yekorera, tine vanhu vari kurwara vakawanda vachiuya vachibatsirwa, vamwe vari kufa. Asi kuti tikwanise kunge tichikunda, tinofanira kugadzira zvekuti tisabatira chirwere kubva kune vanacho. Zviya pataura maglavha anopfekwa mumaoko ayaya, kana uchibata zvinhu zvinenge zvinofungidzira kuti izvi zvinogona kunitapurira chirwere, anonzi ma-universal precautions iwawo. Munozviona kunyange kuchipatara tinozviita. Chatinozviitira hatisida kubata kutapurikira chirwere chingava chiri zviya zvatinenge tichibata. Izvozvo zvinhu zvinofanira kunge zvichitotevedzerwa. Mashoko makukutu. Toenda pakuti varwara vari kumba, chakanyanya kukosha tinogadzira sugar and salt solution. Uya ndiwo mushonga wekorera kune arwara. Saka tine zvinhu zviviri kudzivirira. Kana anenge arwara todzorera mvura muviri, toripota kuchipatara. Korera pachayo mungangotiudza nekukurumidza kuti zvipunu zvingani zveshuga zvemunyu zvakadini, nokuti munozakana vanhu vasangana nedambudziko vanokanganwa nesocial media iyo inenge itaura zvisiririzvo. Okay, panguva iye zvino chinokurudzirwa kuti magadziriro atinoita, tinogadzira toti teaspoon yedu yemunyu toiti half, toiti level first, toiti half and toitsaura nepakati. Totora matispunu matanhatu 6 etsvigiri, bhodhoro remvura yakafashaidzwa rinokwana 1 liter toisa imomo. Saka iwawo ndo magadziriro atinoita sugar and salt solution. Zvakachinja pane zvataisimboita kudhara. Nditsanangure ipapo zvijeke kuruzhinji rweZimbabwe. Maita henyu chiremba, tinotenda. Shoko rimwe chete ramunoda kukanda kumusha? Ndoda kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti takafungidzira kuti marwariro andiri kuita ikorera. Ngatiudzei veutano vari pedyo. Marufu ese atinofungidzira kuti ndeekorera, udzai veutano vari pedyo. Mvura yese yatinoshandisa mumba, kungave kusuka maplate kana kubika, ngaive iri mvura yakachena. Boilisai kana kuisa mushonga. Ngatichengetedzei chikafu chedu panzvimbo dzakanaka. Chisati chabikwa chisasangane nechabikwa, zvinotipinza panjodzi yokubatwa nechirwere chekorera. Uyezve utsanana mudzimba hunokosha chaizvo pakudzivirira korera. Mashoko makukutu. Kudya kwacho ngakudyiwe kuchipisa, zvekutoti ndokudyiwa kwakuno, nokuti utachiwana hudiwo kuita sei kutsva. Tinotenda. Shoko guru ndere kuchengetedza ruoko rwako. Ruoko rwako panguva ino ndiye muroi wako mukuru, nekuti ndirwo runonobata utachiona, ndirwo runosvitsa utachiwana mukanwa mako uchizopinda mudumbu. Ngarugezwe ruoko urwu, usarubvumidze kubata chikafu chine utachiwana hwekorera ruchiisa mumuromo mako memwana wako, kana kuti memukwasha, kana kuti memurume wako. Mashoko makukutu. Kana vamwe vaye vanoda kuseka zvekubva vati awatorana nacho ipapo. Shoko rimwe chete mukwasha wokanzuro. Maita henyu maisa. Rimwe chete. Tiripo kukuchengetedzai. Taurai nesu nguva yese pamunoona zvinenge zvanetsa. Taurai nesu, tiri mumahofisi enyu munzvimbo mamunogara. Tine rubatsiro rwatinokupai panguva dzose, ngapave pakufirwa kana kuti panenge parwariwa, panenge parutswa, kana kuti paita sei. Uyai, tinokuchengetedzai nekushanda nemi. Mashoko makukutu arutaurwa nemukwasha.
kuti tiri vana vanyamunhu mufunge tinodanana zvingatiomere uyai tibatsirane. Muroora shoko rauda kukandiwo kumusha ndoziva kuti wabva kuutano. Ini ndichada kutaura ndichisimbaradza panyaya dzechikafu. Munhaurwa dzaitwa mumashure umu tanyanya kunzwa pachiemphasizwa nyaya yemvura kuti ngainge ichifashaidzwa, asi tinoda zvekubata takataura kunyaya dzechikafu. Ngatinyatsei kubika vana mai kana tiri kudzimba, timeke sure kuti chikafu chedu chabikwa nematemburicha ekuti zvinge zvichinyatsa kuibva chichidyiwa chichipisa. Iye zvino kune vanhu vanenge vakaungana tiri maguta, tinoona chikafu chichitengeswa zvakachipa zviri kunzi sadza dhora tichiti kwaita bhakosi. Ngatiavoidei kana kuti kuregera kuenda mune nzvimbo idzodzi nekuti hatizivi kwazvinenge zvabva. Uyezve tichitarisa zvikafu zvinodyiwa zvisina kubikwa zvakaita semafurutsu, tanzwa isusu kuti zvinogona kunge zvangobatwa nevane utachiona masaladzi kwese ikokoko. Ngatitangei tameka sure kuti chikafu ichi chatanga chagezwa nemvura yakashambidzika kuti tinge tichizvidzivirira kune chirwere chekorera. Mashoko echenjedzo akanaka. Muroora anenge ari kutsva nemubvunzo. Ana chiremba rutaura kuti hanzi boilisai mvura. Kuchikoro kunoenda vana vanongopinda mutoileti, pamwe zvogeza maoko ezvaanenge atozvikanganwa kana kuti atononokerwa nekutokumbira nhingi chikafu. Ko imimi veutano hakunawo here nesekuti mapiritsi ekuti mufanopa ivo vasati vabatwa nechirwere kuti vagare vakadzivirirwa? Regai vatidaire. Mapirisi angapiwa kuti vanhu vagare vakadzivirirwa kubva kukolera hakuna mapirisi akadaro. Hazvina kufanana nezvatinodzivirira vana zviya kubva kune zvimwe zvirwere. Pakolera chakakosha utano hwedu sedunga munhu, kudzivirira kubatira kolera kubva kwainenge iri. Ndichapindura pachikafu chevana. Izvozvi endai munodzidzisa vana venyu kuti asakumbire, asadye chikafu chisina kubva kwamai vake. Kukwata kwete. Gadzirirai vana zvikafu zvenyu zvikuru, zvikafu zviya zvokuti mwana chero asina kugeza maoko nekuti mvura inogona kushayika. Azvisi zvine mito zvine zvakati zvinoita kuti kana utachiona huri pamaoko hunobva wanyunguduka wotoreka woenda kumuromo. Kukwata kwete. Vana ngavaende. Mashoko makukutu nai. Mutsika nemagariro kukwata kwete. Izvi zvinotaura kutoona zvajairika fani. Vana baba, vana mai vongokwata vakazi togadzira ehoi. Kwata shoma. Muroora. Shoko rimwe chete. Tinoshanda nebazi reutano kuedza kudzivira sezve pane kolera pano tiri kubatsirana navo kukokorodzana mazvikokota vanobatsira kuresponda kuchirwere chekolera kuti chikurumidze kupera. Kurudziro yangu ndeyekuti vanhu ngavateerere zvavanoudzwa neveutano. Vakateerera vakatevedzera havazoende panjodzi yakanyanya nekuti vanenge vaita zvavaudzwa. Mashoko akasimba. Hanzi tiriko tiri kukomba churu, teerera zvatinokuudzai tichaedza kuzviteerera. Nkwasha wangu. Maita zvenyu maisamba indabva kuParinatal Hospital ndiri Ministry of Health. Nyaya yandoda kutaura ndeyekutaura pakuhendiwa mabatiro atinoita hama dzedu dzinenge dzashaya. Kana munhu achinge ashaya nekorera, zvinokurudzira kuti pange paine anoziva mazvikokota weutano anobatsira mafambiro anoita rufu irworwo. Nekuti munhu anenge afa nekorera anofanira kuvhurwa zvakare here? Ndiri kubvunzawo semunhu asingazivi. Kwete, anoiswa mubody bag kana kuti muplastic inenge yakavharwa nana mazvikokota. Ndivo vanofanira kunge vachizobatsira kusvika panoenda kunoradzikwa mufi. Mashoko makukutu handiti vari kutaura kuti kana munhu afa neutachiwana, izvozviye zvekuti tida kuonekana namai guru, tida kuonekana namai nini, nemiwo munobva masara muchionekwa futi. Taura hako Muroora, ndakutoda kubva pano. Ngiyabonga mai Chisamba. Ilizwi lokugcina engathanda ukulijika njenge-Ministry of Health yukuthi asizameni ukugcina izindawo lapho esihlala kizo zihlanzekile. Sizame konke okusemandleni ethu. Kungaba ngamanzi kumbe indawo lapho esihlala kizo ukuze sivikele ukungabi lempukane lezana ezithwala ingcekeza zilethe kudleni. Njenge-Ministry of Health khathesi sithi cleanliness is next to godliness. Mashoko makukutu. Muroora ari kutaura kuti uyanga bodo. Nokuti tingarambe tichingoti ndiningi uyanga bodo. Shoko rokupesera. Ini tinoti tese iwe neni tine basa.
ngatiite utsanana pese patiri, ngatigezei maoko tisaitira tsvina pese pese. Ndizvozvo vadikani vanga vachitandadzana nesu, maonei madzidzei, nekuti tinonzwa nekuona zvakawanda. Tavandudzika here? Hondo iri pano yataurwa nana chiremba ndeyekuti tombokanganwa zvimwe zvese, tombourayana nemuvengi, tozodzoka kune zvinotiita kuti tipatsanurane naye. Pari zvino muvengi wedu ikolera ndo watakumborwisana naye. Regai nditore mukana uno kukutendai nouwandu hwenyu, nekuti mauya mukakomba churu kuti tikurukure nyaya iyoyo. Munongoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMike Samba Show, chiringazuva chedu chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, asi hatingapedze chirongwa tisina kutenda vatyairi, vatyaira chirongwa zvakanaka. Chiremba tinoda kukutendai, Mukwasha tinoda kukutendai, toziva kuti mabva kuutano. Nzenza tinokutendai nekutibatsira. Nyanzvi dzedu dzigere pamberi apa. Namangwana musanete. Dzakadii kusangana zvakare, svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.